kusangana kwa tupita zvekare muchirongwa behind bars apo tinonzwa mhosva dzakaparwa nevasungwa vari mumajeri tiriko kuHarare Central Prison ndine mfana wechidiki panapa unonzani chamari zita rako ndonzi Munashe chivaraidzi Munashe chivaraidzi une makore mangai ndine 19 kuti na 20 19 years wakapinda mujeri rini 218 wanga une 17 years 1989 1918 sure naiwe mwana mudiki kudaro inyaya yei kana ungatirondedzera mhosva yawakapara yaita kuti ungori mujeri zvakaitika ndezvekuti umba medu ndini mukuru takabarwa 34 saka baba vangu pavakashayika ndini ndakanga ndakuita tekubva ndichichengetwa vanina vangu saka ndakatanga kunamai ya takatina stepmother tinoti medu wakafawo saka tatina stepmother saka stepmother pavakaenda ndini ndakasara ndichichengetwa vanina vangu alright baba pavakashaya vakaita accident pabhazi King Lion rakauraya vanhu vachienda kuZambia Shame, no rombo. Saka makapa masara na stepmother. Stepmother pavakazoendawo. Ndakazosaronda kuchengeta vanina vangu. Saka ne makore mangu. Umwasho zvane 18. Umwasho ane 16. Neane 9 years izvozvo. Right, 18, 16, ne 9. Saka ndakazotanga kuitawo zvaita baba because baba vaiudya Max sorry zemafoni zvakaita mabattery machargers achienisa kurara naZambia saka ndakazoenda kupi mutown mutown munomu voenda nazvo unotengesa kuZambia saka ndozvandakazenge ndakuitawo izvozvo saka zvakazenge zvasanyatsobhadhara saka ndakasanga kuzoturo mafoni vakomana vechitsutsi munomu ndichinotengesawo ikoko because munomu ndaimonotengesa kuZambia saka munomu ndaimonotengesa ndaitenga mafoni ane pane mbavha dzemafoni saka iwe waenda kunotenga mafoni kuvakomana ivavo anenge akabiwa ndinoenda nawo saka paprocess iyo ndakazotrikwa nemwe foni saka pandakatrikwa nayo hatina kunzwanana nemunhu wacho anga arobwa because kadzi wake ndiye anga arobwa savana vamasoja vangotanga kundirwadza ndaenda paavhondo police station pamba vasvika mva vatovhuva ndoketi saka patakazoti tiende kugalf kunorakidza munhu akanditengesera ndo pakatsva kugalf muna December 2018 saka takabva tasvika ndashaya munhu wacho angatitengesera saka ndo patakabva ndatozokuenda kukoti because ndakasvika iri Friday Saturday makuseni atoenda kukoti saka semunhu angari first time yake kusungwa handina kutomboziva zvainotaurika mukoti ndokubva ndatongwa 8 years That was 2018 muna December. Saka matongerwa ndaitwa haikoti yakazonoti aiwa mutongerwa wacho ndofunga kukwasiwa mbaita review mbava ndikatira makura vasara nemanga ndasara ne 3 years saka ndakugara 2 years saka from December 2018 to December 2020 ndobuda December ndobuda December Okay, saka vafana vari kuita semanje kunzi. Vari kurarama ne. Mumwe ndakasiya vanonzi tino ndiye akazembe ngaitawo tekubva wakuitawo izvozvo wakuhodhowo imba. Saka izvizvi patapedzera kukomunikita naye ainzi aenda kumusha ndofunga nekuda kwelockdown. Saka handisi shuwa kuti izvizvi. Mufamba sei? Zviri sei. Angahodha imba achitengesa. Achitengesawo sezvandaingoita. Saka hakuna here vana baba mini vana mai guru vana hama dzaamai hama dzababa hama ndinadzo opportunity but vamwe vacho vanovanga vasiri interested nekutibatsira saka tinongoita zvinenge zviripo zvacho haisinyaya musikanzi let's say ndine musikanzi kwakuva vanin'ina vangu avo vasingabatsirwe chinongoti inini ndine musikanzi kwatombozimira handika zvii handina musikanzi kuvo vanin'ina vangu avoanditea saka unonoti vanhu vanenge vasingadehwi vati vanenge vasingakwanisi saka handingazvikwanise kuzovapindura saka uri kutarisira buda December December naiuadecember saka uri kuwanda ukabuda urotangira pai inini chishuo changu ndacho ndikaona masponsors vanokwanisandibatsira kuita zvibhora ndikaona football kit ndingi ndokwangu chekuva
Alright, saka muri muno mchere mukutamba bhora. Yeah, tuchamba bhora. Okay. Saka rutaura kuti unotokonesesa bhora ndozvitemba. Ndozvitemba ndakatotamba bhora kubva kuma juniors edera musi kusvika ndakuti pano kuma under 18. Oh, waitotamba uchiri kunze. Ndaitotamba ndiri panze bhora ndakatamba kuma juniors edera musi kusvika ndakutotamba kuma 18. Saka nekusvika kwacho. Ndakazenge ndakutirika ndichi mira zvigura pasaiti kuita zvekuti chengeta muri. Okay. So muri kutamba muno mune timu? Ya, tine timu yedu yebhora but zvinhu zvacho hazvisvina zvinobuda sevanhu vakavharirwa. Hatino kiti yekutrenesa zvakaita mabhora, hatina majezi, hatino mafootball boots. Saka tachikumbira kuti tikaona munhu anokwanisa kutibatsirawo, anokwanisa kutisupplyiwo nezvinhu izvozvo. Tinosimbosupplyiwo naEdward Saduko, anozomboita matournaments ake, anozombotibatsirawo ne1-2. But tachida kuti tikaona vamwe vanhu vekunzi vari willing vanotisapotawo nezvo zvakaita semabhora, majezi, mashooters, masocks. Ya, ndo mameja atingati tingadiwo kuti tibatsirike. Okay, iwe uri kutamba number? Ini ndotamba pamid, in position mid. Okay, unotaura kuti unogonesesa bhora. Ya, ndinotamba ndostema. Ndostema, ndotamba bhora. Okay, aiwa, tinotenda Munashe. Raiti ndiMunashe ari muno mujere ari kutaura kuti akazosungowa achiedzawo kuti abatanidze zvinhu akazotenga foni dzakabiwa achinotengesa ndozvinova zvakamuitsa kuti auye muno mujere. Akasiya vapfana kunze uko vari vega mushure mekunge baba vakafa paaccident yebhazi. Amai vakashaikawo zvakare vari kugara nastep mother zvabva zvangofawo zvakadaro. So for now vari mujere munomu sekunzwa kwamaita vari kukumbirawo vangavabatsira vangadonata anyone who's willing to support team yevapana vari muno mujere kuti vange vachibatsirikana. Zvinhu zvavanga vanyora ndakanyorerwa tsamba. Varoda majezi, varoda maboots, varoda masocks pamwe chete kane nemabhora. Kana muchifunga kuti munokwanisa kuti munge muchibatsira vana ava makasimuka kundibata inini pa 0772 895 894 0772 895 894. Munashe tatenda ndofunga kusvika gore parinopera usati wabuda ndichazoramba ndichikutsvaka kuti tione kana tingazoitova ari willing kuti vange vachizokubatsira kusimudzira kubva pawakasiyira upenyu hwako pano. Alright, thanks. Alright, thanks. Waita hapo.